Welcome to Davira TV channel in Africa, Zimbabwe. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Please let me know what you think about this video. Where the Shona used to live during the Madzviti, which is the Ndebele War. Please viewers, note that this video was just done to promote our village tourism and advertise our village. Remember, as I said yesterday, I'm not a member of a tribe. I'm just a citizen of a nation of one people working towards a common purpose. Today we are specifically talking about where the Shonas were isolated, those who were very sick. They could not mix with the others, so they were being isolated until they get healed of their sickness. So today we are going to show you where they were isolated in the cave. Oh, right. Vai vane maperembudzi. Arimo. All right. Sezvakata even mubhabheri vai maperembudzi vaidzigarai mugomo. Kasi pavakawa, kwai pavakawa. Saka kuroti dota irindera kare. Udakana mama baso vai kuyambukira boniwa kuda. Zvinogona kuita mazwano. Mazuwe kana vanenge chimagara kana vanakona dodi kupinda bavo. Anogona ari akare. Madota iwawo. Mirandu yepadhuze. Chimboita. Haunizogona ngomatanda akaiswa kare zvana basa. Ariko bhozi arishanda. Bhozi vanhu vemaso work havangawi kuzoitira munhu. Vanenge vachitozvidza. Hamuzvioni? Vanhu vanovhiringa zvinhu. Matsva. Matsva. Kana. Mbozha. Havandu vanovhiringa zvinhu zve. Matsva. Zvinoita kuti kana mvura ineka vanogona kutiza pano kana vanoita pabani apo. Kana mvura ineka vanogona kuodi. Vande mumu. Kasi toona soti vanhu vachitokanganisa. Ndizvo. Vanhu vachitokanganisa chinhu. Ndizvo ndozvimene. Asipo izvi tema zvakagara zvino kwanditi. Izvi vachiisa moto. Kasi point yamataura ichokwadi kuti munenge maiswa vanhu vaya ndona kuti ndizvo. Vaya vanzi vaino isolatiwa vachigara pavo. Vemaperembudzi vechikuti vakavhadza. Nokashinja dzima vaigara. Ichokwadi. Ende kwedereko. Ndai mberiko. Unozoona vakarongera. Zvinoshamisa zvinodzima. Zvakaoma. Ichokwadi ndopaigariswa vanhu. Popanapa. Wabangudzira iwe. Musaigwa vakubuda mubako. Mwoyo muchenjere musaigwa mubude zvakanaka. Ngadhumira kumusoro. Mukadhumira musoro. Chibhegi. All right. Chibhegi tora. Nombata wapo. Handimuona. Kuti paitika atizei papa. Achaitika pakangoruwa. Mamwe ndemamwe marooms aya. Room. Amwe ndemamwe marooms avaigarira. Handimugona mapendings awo. Muna papa pato nemoto futi. Aya mapendings futi ka. Akanyora neblack eye. All right. Saka kuona kwedu tukona kuti nzvimbo unga ngomaigara vanhu vai vanenge vagwara. Then wonzi uyai vanogara mubako. Vasira chikafu chinenge chaigona ngoya chingosiwa ipapapo. Vasingabvumiri kuti vasangane nevamwe vanenge vasingagwari. Kusvika hosha yavo yapera. Vozoenda kunosangana nevamwe. Ndakatasa even chero muBhayibheri varipo vainzi
varume vaive maperembudzi zvevaya vekuti vakahwa mutsindo vavari mugomo. Pane pati yaiitika pasi handiti kubva vahwa mutsindo vari mugomo kubva vati tingagarire pano kusiri kufa ndekupi rega tiite sei tichingosimuka chero tikanourawa chero tikarega. But the moment yavakasimuka kubuda mugomo mangu ari vaine maperembudzi vakatoona vakutogona kufamba zvakanaka vatosimba vaitosvika pasi vatanga kutodyoji rifa nevamwe vakatanga kutodyo nevamwe. Ndo zvangofanana futi neculture yanga iriko even before Christianity. Ndo zvanga zvangofanana. Ndimoona zvinokonekta Christianity neculture yedu yatanga tiinayo kudhara zvinokonektana. Kudhara vayangoisawo vanhu vemaperembudzi vachingova isolatawo matike zvedu ngotenda Mwari kuti atia isolate handi tinogara pamwe chete tose tiri chero vanogwara chero vasingagwari hapana cha isolatawo.